Right, makadiko muri ya Zimbabwe kumatima na nyika kwese kwa mgada muri zita ndinonzi DJ T1 tripano nasi pachiviti apo patiri kundobata nyaya dzemukati nyaya dzakadzama saka so chikumbiro changu ndechekuti kana uchinge uri mwana mudiki ari pasi pe 18 years ndokumbira kuti usaone video rino iri zvakare kana muchinge mune vanyarikani ndokumbira kuti muone video rino iri muri pakasiyana umwe neumwe ari pake arisire vana vari pasi pe 18 years ndakumbirisa ipapo saka ngationei video rino iri tisiri vana vadiki ndire vanhu vakuru tiri kuda kundobata nyaya dziri mudzimba ndofunga kuti muri kuona kuti panapa ndinawo tete Queen Florida vari pano wari kuda kumbopinda muimba yemukati right rega nditore mukana ka wekuachingamidza tete makadii aiwa tinosimba chaizvo munofara here mukomatiwa aiwa tinofara chaizvo right tete ndimi madai kuuya kuti muzotipange pamwe chete nekutidzidzisa ndizvozvo chaizvo right toda kuti tete timbopinde mubedroom naika tunataka panopisa aiwa panopisa pachinopisa chaipo ya toda kuti timbotange panopisa nekuti inini ndakatarisa mumarriage kana kuti muvanano tikuona kuti kundengendeka kwedzimba kuri kunyanya ndizvozvo chaizvo saka so tete mungatitsanangudzirawo here zvimwe zvamunoziva imimi kuti ndo zviri kuzunguza dzimba dzedu isisu vechidiki tinokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe zita rangu ndinoitwa Tete Queen Florida ndinobata nyaya dzemudzimba nyaya dzewanano counseling vasikana vachivayaruka vava ready for marriage ndinokansela futi nekudzidzisa kuti muimba munoshandwa sei chiko chinombonzi imba yacho nekuti vana vamazuva ano havachanyatsi kuziva kuti chinonzi imba chacho chii vakungofunga kuti I love you kuinda kumachikenini kuinda kumaouting ndo imba asi handiyo imba right chinonzi imba ndo porridge kabota rakataurwa natinashe mukabeli akati bota ndochi bota ndo musha okay saka vana vamazuva ano tinorasika ndoti ndingatanga nepapi rega nditange nekuti tiri mumba mukadzi akakonana nemurume right akutotsamwa nemubedroom okay saka anofanira kuita sei tete aiwa kanawo isu tatsamwidzana pachezvedu ini nemi tatsamwidzana zvemubedroom azvinotsamwidzana izvo ngazvingoita zvazvinofanira kunge zvichiita alright plus vakadzi vamazuva ano vava nenyadzi chirungu chacho takunyanya kuchibatira pamusoro tichizviti tiri mamodern mothers tichikangama chivavarirwa nechinonzi marriage chacho chinonzi marriage mukomati 1 rega nditange nemubedroom umazati kuno mumwe murume asingatozivi kuti mukadzi wangu muviri wake wakaita sei okay munhu anoti ari kokoko achibva kunogesa unouya ozvimbunyikidza wapfeka tauro wamonera tauro wapedza kumonera tauro riya wauya amanya apinda mubhurangeti wererere aita zvokuvanja okay aiwa ini ndoti hazvinzembwo munhu ngabve uko achimodhela achiratidza murume wake kuti ini ndakazara panozosara kusvika kuna baba kudai baba vanenge vatochaja kare okay baba vanenge vatochaja kare zvokuzototi nyaya dzokuti mumba hamuna upfu mumba hamuna chakati hazvizototaugwi nokuti baba vanenge vatodi vatochaja kare vanenge vatotsamwa kare zvimwe zvacho mubedroom hamudi kuti munhu azviite mukristu tiri vakristu tinonamata but mubedroom hamudi izvozvo okay when you are in a bedroom vatete chirungu kuda kuzonopinza chirungu kunondinetsa ini zvitori ndoda chikaranga mubedroom hamudi kuti munhu uite kakusvoda katsikatsika kana uri mubedroom act like a bitch okay exactly nemurume wako unofanira kumuratidza zvose kuti inini zviya zvamuenda muchinoona kunze zviya ini ndinozvigona okay nyatsokutadza murume wako kuti aiwa ini baba mwana pano ndo pandakazara even kutombochinja mastaira kwete kungoti munhu unenge uchingoda iyoyo ningirikiri nziyoyo hameno kuti inonzi chii feel free kuudza murume kuti baba mwana nhasi ngatimbodai baba mwana nasingatimboita izvi bedroom renyu ngari kunakidzei alright pane pamwe pandoda kubvunza tete kuti imimi tomboti right tiri mu bedroom nemudzimai handitika
panguva yebonde yatinenge takupanana bonde yaya tomboti lesei mudzimai kana akaita mweya pane zvazvinovhiringidza here paku mauya zvakanaka mukadzi haufaniri kubudisa mweya haufaniri kubudisa mweya uchiita uri panguva nemurume wako kana kungoti even uri mubedroom chamo muchivata mese kana munhu akabatwa nehope right it's okay zvinonzwisisika kuti munhu ari kuhope kwete munhu akamuka apwi une uchitopa murume une uchiudza murume kuti ini murume wangu zvaunondiona kudai ndaruza ndangova gaba handichina kana mabreak anobata ofuchi zvinoramba zvichitova musoro memurume zvakafanira izvozvo zvokuti munhu unoti indoda kunobara murume wangu achindiona mukoma T1 kunovhurika kunhu kuya kudai kuita gaba murume anenge akatarisa because sex is psychologically zvinotobva mubrain saka the moment inoona munhu kwavhurika kudai chera kukazodzoka kukadai zvatova mubrain dzake anongoona seari kupinda mugomba yesvo kana gomba radzoka but zvirimo mumusoro saka pane zvimwe zvinhu zvatisingafaniri kuratidza varume zvakafanira kuti uri kuperiod unoratidza murume kuti ndiri kuperiod zvinobva zvatoklika musoro mevarume havazvidi zvinhu zviya zvinoramba zviri musoro mavo kuti amene zvaanozongoita ndozvimwe zvinozoita kuti varume vedu vaitise vabude kunze yes murume anobuda but iwo mukadzi traya kuitawo chinhu chekuti chera akabuda kunze asanotaura kuti mai junior vanopedza bhora plus mukadzi ngaave smart inini maonera ndozviita mukadzi kana achigona kutochinja mashiti kana everyday kana after 2 days because nhasi tasweta nababa tabuda ziya seizvo zvinguva yekupisa tabuda ziya chero ndikazoisa tumapauda tuya twandonoisa pamashitsi chero ndikazodii but pane pangori nekamweya karipo kamweya kanotaura kuti akasiko saka munhu afanira kuchinja mashitsi ake everyday kumuka na 5 munhu uchipa baba chikofi chemakuseni kutenda kuti aiwa gono mandigonera wopa murume chikofi makuseni kofi chaichayo mapedza chibreakfast chemangwanani chibreakfast cheporiji chebota redu wobva uchiti baba kakofi zvovodzikisira semunhu warovawo jimu makuseni plus varume vanoda kutendwa munhu kana ona kuti murume wako akusvitsa chaipo munhu unoti aiwa gono zvaonekwa magona zvino vakadzi vedu vamazuva ano havachazvigoni kwai ndikatomuombera ndichiti gono ndazvidzikisira ndabvawo klasi unenge usina kubvawo klasi but varume vedu vanotoda kutendwa nechidawo ndozvavanoda ukautenda murume kuti aiwa gono anasi mandigonera mandisitsa chaipo mangwana unoona chero chokoreti inouya iri mhomwe kana vanga vasati vakambosvita kuti vejunior ndauya nechokoreti ukati svikoma katanga rini akati ndangoionawo ndikati ndiuye nayo ndozvavanoita varume alright pane pamwe pandoda kubvunza tete kuti tionisane kuti munokwanisa kuti batsira sei patinenge tiri panguva yebonde patinenge tichiita sex paya mudzimai anenge achichemerera handitika kuchemerera kwaanenge achiita kuya kunakirwa here nekuti umwe munhu unogona kupedza sex yeseka munhu akati dzuwabu auchanzwisi kuti zvandiri kuita zviri kumufadza here kana kuti hapana zvandiri kuita mungatibatsire sei ipapo munhu wemukadzi zveshuwa variko vakadzi vekuti mwana wamunhu achajima masurwa munhu wakangoti zii zvauti meva zvino vari kunakigwa zvino ndiri kukonewa munhu wemukadzi ngaaexpresse kuti aiwa panapa baba mwana gonowe chinowe ndozvoita munhu kwete ngoti toso ushauti munhu uri kunakigwa munodzidza kunakidza kana chiri chirungu icho chamunotaura ichocho yes baby do this darling chizviita izvozvo kana chiri chikaranga chita nechikaranga kuti mwana wemunhu aone kuti ndiri kushandira zviripo chero nemowo varume vacho mune dambudziko kune varume vari selfish haafungiwo kuti umwe wangu ndamusvitsa here chaipo kungovuya zvokwadi yakatsenedzwa akabatwa mumaoko kuita sokuti kuda uri kuya kuzondirepa repukesi chai kungovuya nayo yakayambwi zvokuti unoti ndo kana wakushapuruvhira kana kundikisawo paumhapo saka unofanira munhu wemurume anofanira kuita sei munhu wemurume bata umwe wako kusvika umwe wako aibva right paunondoisa moto paunondoisa chaja paya panhingi pamagetsi kudai inoti kurazva ndadi moto wasvika ndozvofanira kuita mukadzi kuibva kuti paunongonomudaisa unoona kuti zvokwadi unoodhonzeregwa kuti chivuyai manonoka kwete nguva wakanenekedza tosoda kundirepa ndo patinokonewa ipapa padzimba because chinonzi marriage ibota
chinenzi marriage tongoti dzimba iningi kubika kuviri kubika kwemubedroom chaiko nekubika kwemukitchen ndozvo zvinokipa marriage dzedu zvimwe zvese izvi kuzowirana nema-in-laws kuzova working hard woman kuzodi tototi atova marimenda zvatova zvimwewo but chinonzi musha ibonde chinonzi imba ichi ibonde saka tofanira kukoshesa bonde zvimwe zvose izvo kwava kungovakiridza but bonde ndomusha aiwa tinotenda tete saka muri kuti kudii imimi nhasi pane wari muvanano wemazuva ano nekuti dzimba dziri kuputsika dzakuita ngefanika mahumbwe takanyatsa kuzvitarisa chii chingava chiri kunyanya kuita kuti dzimba dzidaro chiri kunyanya kuti dzimba dziputsike ndonyaya iyoyo yemubedroom yandataura 1 2 mukadzi ngave anozvishandirawo mukadzi ngavanewo svibhinda uko zvaanoita kuti baba pavanononoka kuuya kumba nomurivo haungati shuwa murume akatenga firiji yakazara nyama handiti cooking oil irimo mba madomasi arimo maonyeni arimo unowanikwa wabika chikafu wakamira murume kuti achadzoka nhanaini kubhawa kana kuti achapfuura nekubhawa kana kumameeting kwaari kubva nekuti mumba hamuna munyu unoita 50 cents munhu wemukadzi unosezongoitawo chibhinda uko chekutiwo murume anowana watengawo soti murume anowanikwawo warukwawo musoro usina kumukumbira mari ende vakadzi mazano vuchapa chahwo munhu anomuka makuseni murume achibuda makuseni anenge akaisa bhoneti musoro negauni unodzoka na4 murume munhu akangoisa bhoneti musoro negauni zasi kune kwati pfuchu munhu asina kana kugeza munhu wemukadzi ngageza zvimashiti zvichimwaiwa mapauda hapwa dzichishevhewa idzi zvimisikidze ita somukadzi wechimanje manje uchinge murume wako ngagara achingokufira kuti maeva kuti asivanikwa vanoti vonyengwa maeva kuti asimaivodi ndozvofanira kuita marriage munhu ukaona murume wako asingachatokuchengeri zvatoshata asi sinei newe munhu wemukadzi zvimisikidze gezi asi ene vatete venyu kudai handi mukatondomugona ndoti vatete singu asi handisi singu ndinodiwa chose ende murume ndinaye aiwa tinotenda saka ndo zvacho izvozvo aiwa tinotenda tete nekuti udzawo kuti mumarriage umo makamira sei zvakare tinenge tichida kuziva pane pandiri kuda kuti tete mutibatsire ndofunga pandiri kuisa mubvunzo ndiri kumirira nevamwe vari kudini vari kunze uko vari kutiona ningirikini tete nhengo yemurume kana kuti yemukadzi inodyiwa here inogona kudyiwa nokuti yadi kwai tambo kuti ipinde mutsono unoda kudi kunanzvira ungangotora here shuwa shinda uda kungoipinza mutsono kudai inoramba kupinda inona kweunoseme umwe wako uda kuti anonanzviwepi nokuti akanonanzviwawo kuzhe uko panenge pashata kana une zvaunogona kuitira umwe wako ndozvandotaura kuti mastaira ese itirai mubedroom menyu varume mune dambudziko rekuti hamudi kuita nesu mastaira ame maawana kunze uko uda mune mohla kuti ndikazoita vanoti ndamawanepi tidzidzisei tikuitirei zvacho zvamodi zvamunoitirwa kuzhekoko mutoona kuti isi tiri number 1 kudarika kupi kuzhekoko munhu ngabate munhu wako kana achida kunanzvwa kana achida kudi muite ese bonde rofanira kunakidza mumba kuti nguva yebonde yasvika kudai uno wakakumerera kakubuda rashiso tasowarohwa nezvichando zvezvo kuti nokuti ndozvofanira kuita saka tine here tete panguva yebonde tine communication here yatinofanira kuita inini nemudzimai vangu taakuita bonde kuitira pakufamba pane pamataura imi mukati unogona kuita bonde but uri kubvunza here umwe wako kuti wasvika here kana kuti unogona ngoita wobva watoti ndapedza but mumwe wangu asati adini asati apedza saka pane communication here apa panofamba sei ipapapa ukatona uchita bonde risina communication bonde iroro rakafa nokuti unoita sei bonde risina communication mukadzi anofanira kutotaura kuti adhedhi chiuyai iwe wotaura kuti mukadzi wangu ndakuda kuuya oti chimbomira dhedhi mbichana mobva machizosvikirana ndo chinonzi bonde ichocho saka hazvikwanisiki kuti inini ndikatosvika ndatosvika ndozvezvo ndataura kuti varume pamwe pacho muri selfish haufungi kuti mwana womwe munhu oraiti iwe wasvika wanakibwa oga koini saka ndozodi ndodii ndonoita nagarden boy uri mugarden ndochidii aiwa ndosaka taunza tete kutika pamwe pacho kuita nekusaziva because umwe munhu haana nguva yekugara pasi natete fanika mazuva ano aya mukada kutarisa vana vazhinji vari kupinda muwanano kungoziva kungoti
kune chinonzi I love you zvemenga muchitaura zviya zvekuti mumba macho ndachipinda mba macho zvinochiitwa sei zvichida pamwe anongofungidzira kutongoti ndikatongondorara pamubhedha ndikadai murume akatoita zvatodini zvatopera apasina chimwe mangwana ndizvo zvindangenda ndandotara kuti aziva kuti kune chinonzi chikapa kana kuti munhu iwo unokurungirawo murume achiita haazvizivi. Aiwa, iro ndo basa rangu manje randinodamwa ndikanzi vatete ndoti hwe chikapa ndinodzidzisa asi ndingazogoni zvekudzidzisa pachivhitivhiti pano asi chikapa ndinodzidzisa vana kana vachida kundibhuka nyaya dzechikapa ichi vanozondibhuka munogona kuvapa nhamba ndodzidzisa chikapa even kutogesa chaiko chaiko pane vamwe vanotozvirevera nema kuti kwai chero ukagesa rine smell yaro yara yakawanepi harina smell yaro yarakawana chinhu chiya chakangofanana nemvura its pure hachina mweya mvura handimona kuti hatingati mvura inonhuhwira fanda kuti mvura inonhuhwira kokora mvura is just pure hainhuhwi haidi ndo zvakangofanana nechinhu ichi its just pure hachina kana mweya wachinawo asi vatete handigoni kukupa information yakadai mahara ndine pamwe pavasingatozivi kuti panofanira kugeswa pakadai ipapapo ndichavadzidzisa zvangu kana vanenge vachizondibata chimwe chinhu varume mudzimba umu vamwe vahwane kuenda kunorapwa vachinzi kuda vane chigwere chepabonde zvokana kune mumwe mukadzi asingashefi zvokwadi musha wose isango mwana womunhu paanoda kunodai wachekwa nevhudzi chero imiwo varume vacho hamudi kushevha kundodai mabuya makazara vuhwaningi yose. Alright, saka tofanira kudii tete tofanira kushevha here hamufaniri kushevha mufanira kutaura kuti mai mwana plus iwo mai mwana zvavo vane pfungwa dzinonyatsokudhonza zvakanaka unofanira kutoona kuti mumwe wangu adi washata woshevha mumwe wako murume unofanira kushevhawo nemukadzi wako. Pendenge ndiri kuda kutobvunza pendada kusvika ndepekuti tomboti lese tete inini ndaenda kubasa handitika ndaona kuti pashata mvere dziya dzadini manje dzashata dzawanda ndobva ndashevha ndiri kubasa uko ringava dambudziko here mumba medu nemudzimai? Ini kwangu kumba nevamwe vari kundiona vazukuru vangu iro ndo dambudziko guru zvokwadi munongoenda modzokaramera mune mabvisi wanani anenge bvisa zvibviri iro ivhudzi rangu rano iraiti yangu ndopaipa makaenda kumusha kwangu mukanoombera kudai muchinzi mukwasha muchibvisa makwati muchinzi kwaibvisai rusambo ndo rusambo rwamaibvisira kuti ini basa rangu rekudi rekuzoti ndikushongedzei ndikubvisei mukauya kumba musina vhudzi munodzokera modzokaramera musi iwoyo nekuti vhudzi rangu ndodi ndoda kuribvisa ndoga so mukadzi wakauya pamusha pake kuzofadza murume wake ndobvisa vhudzi romurume wangu ndoga handina unondibvisira mobva kubasa mabviswa kuti asi tete zvingatoita here kuti imba iputsike nekuda kwekuti ainoputsika vhudzi vhudzi romumwe wangu inoputsika imba saka pakashata aiwa ndinotenda tete nekuti tsanangurira ndodaira kuti nhasi tadzidza zvakawanda pane here zvimwe zvamufungidzira kuti masirira zvamunoda kuti vazukuru wenyu vanga vachiziva? Zvakawanda zvandasirira zvimwe zvoda kuti vazukuru vazozviona zvakafanana kana kudzidzisana chaiko hauchi communicate kutotaura nema-in-laws ako because wawanikwa mumusha mevanhu uri mutogwa asvika apinda muvanhu vanga vakapindana kare imi munenge mune hazvanzi yenyu munenge muna mai venyu munenge mune muzukuru wenyu mapindana kudhara indiri munhu ari unosvika achipinda pakati unofanira kuhwisa kuti ndasvika mumusha mevanhu ndofanira kunohandla situation sei iwe murume wangu ana mai vake nababa vake ini ndina mai vangu nababa vangu unofanira kuziva kuti ndichavamisikidza sei vanhu ava kuti zvinhu zvive fe ndisaita sokuti uku ndiri kuwanza uku ndiri kudi ndiri kutapudza saka zvinhu izvozvo zvese ndodzidzisa vana vehazvanzi dzangu even pane pamwe pokuti haufaniri kupindira mumarelationship evanhu zvakafanana nahazvanzi nehazvanzi chero vakakonana iwe usamira pakati pavo uri mutogwa vanowirirana mangwana vanhu vamwe iro parimwe haufaniri kutora masides zvinhu izvozvo zvose toda kudzidzisana kuti mukadzi unozvisimudzira sei unoshandawo sei kuti uve nemari yako kutoyova kuva mukadzi kuti unopfeka sei pane vamwe vakadzi vasingagoni kupfeka kuti unopfeka sei uri pane vanhu kune mumwe munhu wekuti achienda kuchechi unoenda necleavage kudai handiti koyamwe munhu achienda kuauti nababa unoenda wakapfeka mugomo wakasvika uko vamwe varume vanotosvoda kufamba nevakadzi vavo nemapfekero vanenge vakaita handiti munoona even stepi chache kune mukadzi wokuti unosha kuti mai ava zvaita sei
kufamba ikoko abweshe muno mukadzi famba chototi ndakagwinya ndakagwinya ndokufamba kwemukadzi kune munhu wakatongoibva kare zvinhu zvose izvozvo zvinhu zvakawanda mukoma T1 zvatoda kubatsirana nenyaya dzemudzimba idzi saka ndingangoti itai kuti vazukuru vanditsvage ndivabatsire even vaya voda kupinda muwanano vaya ndovadzidzisa kune haufaniri kuenda uri hari isina kukwana kana chiti hari isina kukwana inenge iri hari isina mubato handiti kana kuti hari youmbiwa kudai yosara isina huro kudai iri pakati kune vana vari kuenda muwanano vakadaro asi vanondoreverana nhema nevakomana vavo nevarume vavo kuti aina handina basa nazvo asi pamberi apa unozoona murume wodi onozvitsvaka zvinhu izvozvo mubato waunenge usina mbuya venyu ini pano vatete venyu ndinoziva kuti mubato unomugadzira sei kuti mwana wazvanzi yangu uinde mumereji yako undopinda mumereji yako wakakwana vatete ndo basa rangu irororo nekugeza pamwe pavasingazivi pamwe panoda kunosvikwa kudai pekuti vasazoti kwe arine mweya waro harina mweya ndingangoti ndofunga ndiwayo mashoko acho. Right, aiwa ndinotenda tete nekutsanangura kwakanaka. Tinodaira kuti chirongwa chedu tichagara tichichiita muchiuya pano pachivhitivhiti muchitaura navo vazukuru wenyu vanenge vaine zvichemo makasununguka here Iva ipo pana masiya phone number dzenyu wanoda kutaura nemi kuseri kuinbox. Haiwa ndakasununguka chaizvo nokuti pane zvimwe zvokuti munhu akwanisi kutaura kuti vatete zvakadai pachivhitivhiti kana kundokomenda. Aiwa namba ndinosiya. Wasire itinzwe. Yeah, namba dzangu dzinoti 0784 421 775. Vanoda kundibata pa WhatsApp dzinoti idzo 0718 697 258 nekundifollowa zvose kana pa TikTok pangu ndinoshandisa kuti Queen Florida. Right. Pa Facebook pedu Tete Queen Florida zvemudzimba na Tete Queen Florida. Right. Aiwa tinotenda zvikuru tete nekutsanangura kwakanaka nekudzidzisa tingomadwere kuti mataura mashoko ane huremu mataura mashoko ane udzamu ipapapa pane anoda kudzidza tinodaira kuti anodini anodzidza zvakare muchapfurira mberi nekuramba muchiuya pano tichivapa dzidziso dzakasiyana siyana kubva kwamuri vanoda kukubatai kuseri vanenge vachikubatai wepano vanenge vachiuyawo pano tinodaira kuti aiwa tichapfurira mberi onekai vateereri. Alright, vateereri ndinokuonekai tete vacho mashoko acho kune vaya vari vabereki vasingagoni kufesa mwana wake kuti amunzoti mwana wangu zvawaukuinda muwanano zvoda kuti undodai eji yawasvikai ndoda kuti uchidai aiwa munounza vana venyu kwandiri ndo basa rangu satete. Right. Saka vateereri ndinokutendai nokunge minesu muchirongwa chino ticharamba tichiuya tichikudzidzisai bvunzai zvomoda kubvunza. Vatete vanoti ndiri mudoko hangu asi pazvirongwa izvi aiwa ndachembera ndine 84 years. Tichizosangana mune chimwe chirongwa zvekare. Right, tinotenda muri Zimbabwe. Thank you so much. Zita ndinonzi TJT1 ndenge ndinawo watete Queen Florida apo petinge tiri kundobata nyaya dzemukati nyaya dzembedru zvemudzimba. Ndinodaira kuti aiwaka vadzidza ane nzeve dzekunzwa atonzwa soko arizi pfumoka ari kubaya munhu. Thank you so much nekuramba makagukuchira chirongwa chedu. Ndinokutendai ngatisangane zvakare pane chimwe chikamu chinotevera patinenge tichikupai takunanzva yakadai so bye bye cheerio. Discuss TV, you know, make it such a good